Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Akazwai kumativi mane enyika akasiyana-siyana anasira rimwe zuva rangu zita ndiPraises Ngwena amasivanda masigede kusangana kwatiri kuita nhasi mune chimwe chirongwa muchiri kuyeuka tichiburitsa nhau yemwana akabatwa nemhepo yasekuru ake achiti mapfupa angu chichi takazoburitsa kuti aiwa mapfupa awanika makati ngavaende kunoita DNA vakaenda asi kuDNA zviri kunzi hakuna chakabuda asi mhepo yakaapprova kuti ndizvozvo regai munzwe vachitaura zvizere kuti chii chakatora nzvimbo uye chii chada kuronga kuti zvichienderera mberi zvizvakudiwa senguva dzese mhuri yeZimbabwe. Tinokurudzirai kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Zvai muri yeZimbabwe. Ini ndinonzi Charles Murindagomo kana kuti Meki. Nenhau yababa vangu Mapfupa avo. Takaenda kuma-DNA test. Tikasvika kuma-DNA test vakatesta. Vakati pane mapfupa hapana chatawana kuti tizwe zvakamira sei. Saka vakatipa mapfupa edu vakapa polisi vakati chiendai munoviga mapfupa enyu. Saka kumhuri yeZimbabwe ndiri kukumbirawo rubatsiro kuti ndikwanise kunoviga mapfupa ababa vangu. Panodo transport yekutakura vanhu nekuenda kwavakati varoda kunovigwa kwaChiundu. Tadzoka kubva kumaDN takasvika tikapinda dare riri kusimbisa kuti aiwa mapfupa ndiwo aya. Saka mapfupa ndiwo chaiwo ababa vangu. Saka ndakutokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe indibatsire ichindibatsirawo nezvavanokwanisa kana kukwanisa kundipawo transport vakakwanisa kundiwanisawo chikafu chekuti chinonodyiwo nevanhu toviga mapfupa ababa vangu mweya wawanawo kuzorora. Saka muri kureva kuti kumaDNA vari kuti vakatadza kutresa kuti ndizvo noda kuti anga agarisa here kana kuti chii chakanyatsototi vasanyatsoona the results? Ndisingazivi. Vakatraya nemishini yavo vakati hatiri kutadza kuona kuti ndeyei kana kuti ndeye mhuka here kana kuti ndeyei. Saka vakati aiwa tokupai mapfupa enyu mudzokere nawo. Saka dare ramakazopinda nderipi rakazosimbisa kuti ndiwo mapfupa ababa enyu? Takasvika rakatsvaga mapfupa dare iroro ndo rakatungamira rikataura kuti aiwa mapfupa ndiwo aya. Saka tingati munhu anga akatogarwa ndiye akazokupai go ahead yekuti ndiwo baba venyu? Ichokwadi. Anga asiri munhu mumwe chete, masvikiro anga akawanda ese ari kutendera kuti aiwa mapfupa ndiwo aya. Naiyo mhepo yacho yakagara pamwana. Yakagara futi zvikare kechipiri? Tabva uku achitaura kuti mapfupa ndeangu. Iri kuti kasikai kundiradza. Kumushande kupi? Kumushande kwaChiundu. Saka muri kuda transport nechikafu chekuzono nechikafu netransport nebox rekuti tinoisa mutumbi wacho
sezvo ari munhu ari kutonotanga kuchemwa, saka anotochemwa ovigwa zvinoitwa chivanhu chedu. Engu ina handina kana chandinacho. Ndakaviga mukoma izvezvi musi weSaturday. Chii chakaitika kuna mukoma? Mukoma akashayikira panzvimbo yacho yatakaenda achinotiratidza pane mutumbi. Ndopaakabva ashayika tinge mushure mekunge tawana mapfupa. Ndopaakabva ashayika nguva iyoyo. Saka tingati mhepo ndo yakamutora. Ndo yakamutora. Nokuti vakanonoka kutsvaga mapfupa. Zvainzi mandinonokera, nyaya iyi yanga yane nguva. Saka tiri pakati ipapo achipedza kutirakidza ndopatakawana mamwe mapfupa. Ndopaakabva ashayika nguva iyoyo, nguva yatakawana. Saka tiri kuti mhepo yababa venyu iri kuda kukasira kuvigwa nekukasira isati yatanga kutora vamwe, kozi ndiri kunzwa mukutaura kuti patoo neumwe urwere. Saka tingati urwere huri kukonzereswa futi nasekuru. Zviri kukonzereswa naizvozvo. Chokwadi urwere hwacho hausi kupera, ine ukasha yekuti mandinonokera. Pamusoro yemhuri yeZimbabwe ndinoitwa kuPatrick Chafa. Ini ndiri sahwirawo vakomana vana vane mapfupa ababa vakawanikwa vakanga vafa. Aiwa, nyaya inyaya hombe mhuri yeZimbabwe. Ndotokumbirawo mubatsiro wemhuri. Chikonzero mhepo iyi zvakaitika ndezvekuti mhepo iyi yakatanga kubata dangwe rayo. Yabata dangwe rayo rakatanga kutaura ichita kunge ari kupenga, achitaura achiti veduwe ndibatsireiwo, handiye munotora mapfupa angu pandiri. Chikonzero inini ndinogona kutora mhuri yangu yese kusvikira yapera. Takazofamba nemukomana uyu achinge asingachagoni kutaura, aiva angotaura achitaka kukakama. Takafamba naye tinaye takasvika panzvimbo iyi. Tasvika panzvimbo iyi akataura akati pano ndipo pandakapararira. Ataura izvozvo akati pamuchawana mapfupa angu ndipo pandichatora pwere yangu, ndiyo ichava pilo yangu. Takatanga kutsvaga mapfupa aya. Tatsvaga mapfupa aya, mukomana uyu akanga akarara atova munhu wekuti akangoita 2 days, asi akanga atova munhu aiva asingachagoni kana kufamba kana kubasa kwaaienda akanga asingachatoendi, angobva mukutosimba. Saka tatsvaga mapfupa, takazotiwo nevamwewo midzimu nevamwe vaihaka mhepo iyiwo vazotaura kuti mapfupa ari pakati tatenderera tatsvaka paya. Tichiwana mapfupa tichidzoka nawo, dangwe remurume uyu rakabva ratisiya ipapo. Takazouyawo nemapfupa edu takanga tamawana kwabva tasvikawo nawo pamba. Mhepo yakauya kudangwe remunin'ina wemukomana akatisiya uyu. Mhepo yauya ikati ini ndinimera soko kuti nditaure zvakawanda handikwanisi kutaura, chikonzero pakachasviba. Asi mapfupa angu ndiri kumafarira, mapfupa angu ndamawana, ndiwo mapfupa angu amawana. Ndaukumbirawo muende neni kumusha kwangu kwaChiundu, handini ndizvo? KwaChiundu munondichengetedzwa ikoko pane vamwe vangu. Saka iko zvino takutsvaka rubatsiro veduwe, tiri kutambura, tiri kutsvaka rubatsiro rwekuti mutibatsirewo mhuri iwane kuzorora. Chikonzero patova neumwe futi zvaari kutorwara. Chikonzero mhepo iyi yakataura ikati aiwa ndinogona kutora bwere dzangu dzese, zvinoya kutorwadzisa umwe munhu. Zvinota kutokumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe. Saka ari kurwara uyu ichii kuna baba? Ari kurwara uyu atova mutorwa, muroora, mukadzi wemunin'ina wenyakufa wababa vabva kutaura pano apa, ndiye mudzimai wavo. Kazivai mhuri yeZimbabwe, chokwadi ndinotsinira pamhuri iri kubva kukurukura ndiri gogo vacho. Mhuri iri kutambura zvechokwadi, havana kana mari, vari kukumbira rubatsiro. Dai maedzawo kukasika kuvabatsira, nekuti pari zvino tatone mumwe murwere atotanga kurwara sekurwara kwakaita akatsakatika. Akatanga kungoti ndakupera usimba sezviri kuita ari kurwara nhasi. Saka kana kune vanokwanisa kubatsira, tibatsirewo nekukasika, nekuti mhepo iyi ichitaura iri kutaura kuti ndine ukasha, iri kuda kufushirwa. Yakafushirwa yoona kudzokera kune munhu akaponda. Saka ine ukasha, iri kuuya sengozi. Saka dai papachikwanisika pawanikwa rubatsiro rwokukasika, vawanawo transport box nechikafu, vaona kusvika kwaChiundu kunova ndiko kuHurungwe kwavari kuda kunoradzwa. Nekuti mhepo pache zvayo yakanga yatsanangura kuti handisi kuda kuendeswa kumwe kunhu, ndoda kuendeswa kune dzinza rangu. Varida kupiwa simba rekuona kurwisa munhu akavaponda.
saka ndo zvizere zviripo zviroda kuti zvikwanise kubatsirwa pane zvese zvatakasangana nazvo. hongu muri yeZimbabwe mazvinzwira zvataurwa kunzi svikiro rakasvika rakaapruva kuti hongu ndiwaya mapfupa angu uye ranzi rine ukasha. Saka chachikumbiro chedu kwamuri kumativi mana enyika akasiyana kuti ngatichingobatsiranei nemhuri kozi mukunzwa kunzi pane humwe urwere huri kukonzereswa nekuda kwemhepo kuti iri kunzi ine ukasha yakuda kunozorozwa kunzi ichidzoka ite revenge. Saka chikumbiro chavo kuti vabatsirewo whether imari, chikafu, makasiketi ekuti mufa tese aende kunozorodzwa kune hama dzake. Saka chikumbiro tiri kuuyawo futi zvekare seDrewmas Media kuti hongu ngatibatsiranei nevamwe vedu kozi tanzizvoni ngatidananei semhuri yeZimbabwe. Ndizvozvo ngatidananei, ngatibatsiranei munguva dzakaoma kudai so. Asi nguva dzese mhuri yeZimbabwe ndinokurudzira kuramba muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Arangu zita Praise Zingwena Amasivanda. My friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama